Secline yangu yandeseva mazuva ese achitaruda something ini nchibva ndaenda pamba pake bva ndanomuseva ndakubva ipapo ndipo ndakabva ndateerwa nemacid ndandine chinangwa kana chekuti kuda kudhakwa kana kuti asi asina tori munhu wekutoti ndatoriwo nechinangwa chekutsvaga kurarama ndiraramise mhuri mhosva yangu ndeyemadrugs. Mungaite here sekutirondedzera kuti zvakafamba sei kuti muzotange kutengesa madrugs mai masvuta here mugona kuti tsanangurira iri serondedzera? It's a long story but zvakatongoitika ndezvekuti ndiri mundaigara ndiri single mother vane vana 4 saka nekuonotiwo vana vangu vandakabereka ava vatori vana vakangwara vanogona chikoro sana ndoda kuti ndichengete vana vangu ndichivaendesawo kuchikoro chakaita sei chikoro chakanaka saka ndokuzopinda kwandakaita mune zvekutengesa madrugs ingati nyaya yekuti ndikwanise kuchengeta vana sezvo ini ndiri single mother ichengeta vana vavo vega ndiri 1. Madrugs anouya ari pamhando dzakasiyana siyana. Kune mutoriro, ana crystal meth, mbanje nezvimwe zvakadaro. Madrugs amaitengesa madrugs ndaitengesa cocaine. Saka kuti muzobatwa handei parondedzere kuti muzobatwa kana kuti maitengesa sei mune mutengesa pamusika here kana kuti ndaitongotiwo munhu akandifonera kuti ari kuda madrugs ndaingoenda nemota ndonomusevha saka musi wandakasungwa ndakazongoteerwa necid vachibva vazotongondibloka ndobva vazondisunga ndiine mota. hamuna kuziva kana kuti zvafamba sei here kana kuti? Kuziva ndakaziva ndakatoiswa muposition nemunhu wandanga ndatobva kutonoona. Okay, ndakafonerwa nemunhu achiti secline yangu yandeseva mazuva ese achitaruda something ini nchibva ndaenda pamba pake bva ndanomuseva ndakubva ipapo ndipo ndakabva ndateerwa nemacid. hamuna kana kumbotizera kana makatozera kuti motikari iyo kunditeera? Handina chandakaona bhosi veusiku vaiteera vakadzima malights ndakatozongoshamisika ndatoona ndatobhulokwa kumberi nekumashure vakutondiflashira ndakutonzi under arrest. Sapa makabatwa papo manga muchinere mangu madrugs kana kuti madrugs matomasiya? Ndandisisina ndanga ndisitorina bhosi ndangoenda nezvandaifanira kunopa munhu vandatoba munhu vandasara ndisina chinhu saka ivo zvavakaita vandiona ndisina chinhu vakazondiplandira zvavanga vauyawo vanazvo saka vanga vauya vaine information yakasara ini pandiri chinhu ndandisitorina. Saka charge yakanzi chii handei parondedzero mabatwa nemacid chii chakazoiti? ndakazoenda kukoti ndikatozogara murimandi zve5 months ndikazotongwa 3 years. Mune vana here kana kuti? Ndine vana 4, 3 vakomana ne1 musikana. Obviously pandotobuda muno ndinotone pfungwa dzototi ndikabuda panze handifaniri kunge nchidzokera kunoita zvinhu izvozvo fanira kunge ndane rimwe basa randofanira kunge ndichishanda saizvozvo ndikutongovavarira kuti ndinge nchidzokera kuchikoro sezvo ininipo pandakadzidza kuchikoro ndakagumira form 4 asi handazokwanisa kunyuka saka izvezvi ndatomudzokera kuve futi mwana wechikoro ndakumbotirai kuti pamwe pa2 years pandinozosvikawo 2027 ndofanira kunge ndatonyorawo form 4 yangu ndane pekutangira pandinobuda chienda panze. Saka kuno muri kuendawo here kuchikoro? Ndakanzwa kuti mune zvikoro kuno kutori nechikoro chinototangira paECD kusvika kumadiploma chikoro chiripo seni ndikutoita O level izvezvi. Awa pfungwa dzakanaka dzamasarudza kuti muiti. Tochitarisawo zvekare munhu kana apinda munyaya yehusungu vamwe vanhu vane matambiriro avanozviita hamawo dzenyu nevana vari kukwanisa here kumbouya vachikona? Kuuya vanouya vachindiona. Vakatotambirawo sei? Vakangozvinzwisawo sezvo ndandiri kutsvaga kurarama ndandisiri munhu kuti ndandine chinangwa kana chekuti kuda kudhakwa kana kuti asi asina tori munhu wekutoti ndanditoriwo nechinangwa chekutsvaga kurarama ndiraramise mhuri. Tenda nehukuru. Kune here shoko ramuda kudzidzisawo kune vari kunze
vasati vapinda muusungu kuti ndezvipi zvimwe zvamuri kuona kuti mararamiro andiri kuita mazuva ano ndiri mukati meusungu. Zvinhu zvazvidi kuti unge uchisanganidzana nazvo muupenyu. Pangaveri pane mashoko amuda kupa serayiro kune vamwe vari kunze? Zvinhu zvakangoma nekuti ukange watiwo mukati meusungu haisi nyore kuti uchagara 2 years usingaoni vana vako, usingagare navo. Saka ndingokurudzira vanhu vari kunze kuti devangotsvagawo zvimwe zvekuita zviri nani. Ari semadrugs, this time madrugs ari kutopisa. Ukatobatwa nemadrugs ukadzama utonzi watopuwa mutongo wacho unoripuwa vanhu wakaoma. Seni ndiri kutozoenda kumba next year muna July 2027. Saka muona kuti ndakasungwa last year ndatiwo negore rese ndirimo. Saka unongoona kuti still hapana zvazvinombobatsira nekuti at the end of the day you remain in custody. Unozogara uri mujeri zvekuti upenyu hwacho unotozoomera futi vana zvakatonyanya. Uzoona kuti uri panze hako uchitengesa madomasi nezvitori naye. Unongone vana vako uchingoona nhasi vadya here, nhasi vaita sei. Ndosvika zvandoda kungodzidzisa vanhu vari panze.